ndiropafadze Mwari, ropafadze vana vangu, ropafadze business rangu, ropafadze career yangu, ropafadze murandarume wangu, nekuti Mwari anoropafadza. Unonzwa Jacob akunzi iwe unombonza, akati ndinonzi Jacob. Zvareva kuti pazita pamba nenyaya une chinhu chiri kukuchemedza, une situation ndikutaura nemunhu ari mumatambudziko, ari panguva yekuchema, ari panguva yekuremerwa, asi kwaita Mwari, Mwari akatendeka, kwaita Mwari wauchataura naye. Jacob anobva anzi kubva nhasi hauchanzi Jacob, paakunzi Israel. Zvareva kuti Jacob akabreka marekodhi ekwake, because from Jacob to a nation ndo munhu watiri kuda. Ari kuti Mwari ndakazvarwa kwambudzi yadhuri, but Mwari ndibvisewo kwambudzi yadhuri, kudiso panation. Mwari ndakazvarwa kudzinza risina basa, asi kuna Mwari anosimudzira. Itsika yake Mwari yekusimudzira marombo. Shoko rake rakataura rikati Mwari anosimudzira marombo, Mwari anobvisa marombe. Hallelujah. Omagadza namachinda. Saka yanhasi tikuti Mwari ndikuda kubreka rekodi. Unogona uri rombe rekwenyu, uri munhu akazvidzika, unogona uri munhu akashoreka, vanhu vachikutarisira pasi, but ndati kwaita Mwari anosimudzira marombe, kwaita Mwari anokomborera vana vake. Jacob akakomborerwa naMwari, zvoutsotsi zvikapera, paanozosangana naEsau akaitirwa zvakanaka. Toda kufamba naro, inzwa izotaura neshoko. Izvozvi zvingava seipo? Ari kutsanangurirwa, aona mutumwa Mary uyuko ndiye mai vaJesu. Mary ari mai vaJesu, akanga ari mutemberi, achitotsvaira zvake mutemberi, achitoshandira Mwari. Unogona vauya panapa usi kuzombozvifungira kuti ndiwo uchakomborerwa, but zvaakuda kungoramba uchiita zvakanaka. Saka zvinzi garai zvenyu muchinamata, ungoramba uchinamata, hauzive paunokomborerwa. Pamwe panapa ndipo pauri kutokomborerwa, panapa ndipo pauri kutoita zvakanaka, nekuti tina Mwari akatendeka, nekuti tina Mwari anoshamisa. Hatinamate mudhori, asi tinonamata Mwari akakunda rufu, akamuka nezuva rechitatu. Hatina kuuya kuzonamata munhu, asi tauya kuzonamata Mwari. Nekuti Mwari vatinonamata anopa, anoropafadza, anokomborera. Zati kana uchida mota usatarise vanhu, kuna Mwari anopa mota. Kana uchida basa usatarise kune hama ine mari, kuna Mwari anopa mabasa. Kana uchida vhisa usatarise kuvari, tarisa kuna Mwari anopa mavhisa. Nawo ukatarisa kuna Mwari anopa mavhisa. But taita dambudziko revana vaMwari, tinotarisa kuvanhu, totsamwira vanhu kuti havana kuti batsira, but munhu iye akasikwa naMwari batsira, nekuti utarise kune the Creator, iye akasika denga nenyika. Oti Mwari muneni, tanga watotenda kune wauya panapa, but hausugona